mazimbabwe kwese kwamuri kawo pachipamwe ya chekutanga subscribe ichitaura nyaya idzi toda kuti muzive zvatiri kutaura izvi kwawa zvinoperera ndikupi zvatiri kutaura izvi hakuna kwazvinoperera zvinotongoperera kana Mnangagwa abva ndo zvandoda kuti muzive maZimbabweans kubva kwaMnangagwa ndokunaka kweZimbabwe kana Mnangagwa aripo nyika inaki ya ndiri kunzwa vamwenyu muri kutaura zvamuri kutaura kuti mudhara uri kutauritsa uri kuzotauritsa handimire kutaura ndapana zvimwe zvamuri kuita kana imi ruzhinji rwenyu makanyarara zviri kureveiko kunyarara kwamakaita nyika ichiparara ini ndiri nani manje ya ndaini ndiri kutaura handimire kutaura ba akuda anondinyaradza mutemo wangu ndokuti hapana achagara pano pasi for 200 years hapana tese tiri kupfuura why tiri kuda kupanisha vamwe vanhu vakauya pano pasi for short period of time iyoyo chaunowapanimushira chii ndo zvandoda kuziva izvozvo ndaiyi punishment yamuri kupa kumaZimbabweans yavasina kugara vakagadzirira kuti ndo zvamungaite zvamaita nyika izvi saka ina handimire kutaura hakuna anondimisa ya ndazvamuri kuita izvi muri kutoita purposely muchiziva kuti hazvifambe munozviziva zvandiri kutaura izvi kuti maizviziva kuti hazvifambe time yamakaregera vanhu vachipinda vachiponda mafarms maizviziva kuti that is the end hapana anga asingazviziva maizviziva nhasi uno chese chamunointrodusa hapana chinosenza ndamari yacho haina value maproduction lines ese makadambura ese nyika iri kupinda Christmas after Christmas isina chainacho Christmas after Christmas isina chainacho ndo zvandoda kubvunza kaini kuti munosvika kupi ya muchitarisana nenzara chete inzara chete shortage of electricity shortage of water nemhuka nehove dzakufa nehove dzapera kufa nemazidzana ndo zvandoda kuti muzive kuti ina handimire kutaura izvozvo izvo nehove dzapera kuenda nemaziva nezana aya nemhuka dzese dzapera hakuna anomaintaina hakuna anomboziva kuti madhema ayamaintainwa zvakadii hatidi kumbofa takaona chigovernment chakafanana nechevanhu ava ndo zvandoda kukuudzai maZimbabwe kuti munzwe seChristmas ino yatasvika hatichadi kumbofa takaona chigovernment chakaipa sechevanhu ava in that country hachisi chigovernment ichi mazitsotsi ari double asina basa nezvinoitika mukati menyika yavo these are useless thugs tarisai pavasvitsa kana muchitadzai mukumaintaina mvura yepopulation madhamu amakasirwa akanga aripo aisupply mvura every house kuya kwenyu zvokoto zvese izvozvo today muri kutaurwa kunzi hamuna kuina maelection chibva yapa buritsa maziso iwe Mnangagwa iwe uchiburitsa maziso chaunobuditsira maziso chii watadza iwe chii chauri kuda kuteerera vanhu nevanhu vese vari kunzi vafava vachinzi vafava chii chao chaburitsa nazvo izvozvo what are you going to benefit nazvo izvezvi zvamuri kugarira pamuri kuziva kuti hamuna kumbosarudzwa hamuna kuelektwa hamudiwe muZimbabwe 100% hamudiwa hamuhine election chaukagarira ipapo chii nhasi waparadza nyika yese nemhuka ndo politics dzekupi idzodzo dzaunotitaurira iwe newe Chiwenga iwe ndo politics dzekwani idzodzo dzaunotitaurira imi ndo politics dzekusunungura vanhu idzodzo tiri kubvunza kaisi dzekuti vanhu vese vanopera nekushaya clean water vanhu vese vari kupera vachadzokera mukorera pamusana pamuChiwenga naMnangagwa
Who are you imimi? Murichi. Murichi ko muZimbabwe. Chi chamakaita chisingaitwe nemunhu ane makubo 2. Chamunotitaurira chamakaita chinoshamisa chi? Nyika yakauya nemanegotiations. Today nyika inofanira kudzokera pamanegotiations. Ndo painofanira kudzokera. Ane power yevanhu ndiotonga nyika. Munozviziva zvatiri kutaura izvi. But hamudi kuchinja makaita sei muasatani imimi. Ndi muri kukonzera zvese izvi. Mashortages emachemicals emvura. Kuti mhuka dzisafe pamusana penyu. Ndibakababari yacho kaimi. You are in charge zvinhu zvese zvaimaintainwa under Rhodesia izvi. Zvakanga zvine clean water zvinhu zvese. But nekuda kwenyu imi masatani imimi. Mchinyepera vanhu kuti hanzi independence. Yekusiya mhuka nyika yese isina kana mune mhuka. Ndo independence yekwaniyo. Nehove dziri kufa corruption. Corruption yacho, who is the gang leader of corruption? MuZimbabwe ndiani? Ndi Mnangagwa kawo nevana vakawo. Yanzi musazvitaure kusvikira nyika yese yati bwada. Yeah, naiva ana musazvitaure ka. Ana musazvitaura. Ndo vakasisa nyika paikasvika ipapo. Musazvitaure nyika ichiparara. Musazvitaure nyika ichiparara ichibiwa mamillions. Mamillions ari kubiwa pagore. Yeah. And makainzwa mari yakataurwa manje. In 10 years Zimbabwe yakaruza how many billions? 70 billion. Imari yekutamba here iri kurudzwa nenyika nembavha idzi. Nembavha idzi dai munhu wese anotambira mari right now. Nyika ndo payakanga iri paposition yange iri. Dai munhu wese anotambira mari right now. Dai akamanejwa zvakanaka. Dai munhu wese ari kutambira at least 80-90 pounds a month from the state. Yange yasvika ipapo. Toda kukutaurira nyika iyi. Yakaona vanhu vanorana inosvika ipapo. Ine zvese nemaminerals, ine zvese nemafarms. Mafarms ese akagarirwa akapinda vanhu vanoziva vari trend. We are talking of 5 years. Inenge yapfurwa South Africa. South Africa yakanga yakapfurwa economically neZimbabwe. Vanozviziva. We are the strongest currency in Africa. Why? Because yange ine vanhu vaisenzaka usiku nemasikati. Vasingabe. Kana forget. Vanhu vari clean chete. Vasingabe. Ndokunofanira kudzokera nyika ikoko. Kutatiswa nematsotsa. Isu tinozviziva madzokerera acho azvinoita. Zvinoda maprofessional every corner of the country. Yeah, vanhu vasingabe vanorima vachirecruita vanhu. Munhu wese mufumwa kusena achiwana chekuita. We are talking 5 years. Pasina vanhu vanothreatenwa nematsotsa aya. Anothreatena vanhu aya. Munhu achisarudza munhu anoda in a free country. Tinotadza kuzviita chirudzi. But kana vanhu vachiterwa vachisungirirwa indi human rights records achityorwa semachorwa anoitwa nembavha hakuna chinobuda imomo. Tiri kutaura tinozviziva izvi. Hatisi kungotaura zvekutaura tinozviziva. We know how to run these things. Takagara nevanhu vakanga vachitonga nyika iyi. Musingavaone imi vaiziva zvaitika ine Rhodesian system. Taigara navo kai. Vanhu kutaurira zvinhu zvacho zvese zvaitika. Everyone was clean in those days. Hakuna munhu aimbotora chaasina kusenzera. That's where the country must go. Iri kutadzwa nevava vanga vachigara nemasaga emari yenyika. Chiwenga agara nemasaga millions of pounds of money in his house. Zvekuba vese ivava. Those are economy. Munoti ikweyo nyika yaiservisa everything. Yaiservisa zvese. Hakuna munhu anga asishape yake. No one. Yaiservisa zvese. Maroads ayo zvese. Magetsi hatimboziva kuti magetsi akakura isa. Hatinomboona magetsi achena. We don't know about that. Mbavha idzi kusvikira dzauya idzi. Dzinotora mari yacho ikoko. Kwese kunonzi tender. Kwese it's all. Zvese zvechitsotsi.
zvese matenda achipuwa, mafamilies achidi kusvikira nyika bwada, vamwe vachiclaima money in government vasina kumbokuwara, dzavasina kudzora. Ndokutaurira mazvese, tarisai mavhidhiyo yangu. Ndo zvakauraya nyika. Vari dirty, these people are dirty, are filthy. Ndo vakonzera zvinhu izvi kuti zvisvike pazviri apa. Today they don't want people to say it. Vada kutotaurwa kupi? Muri matsotsika imi ndimaparadza zvinhu zvese muchinyepera vanhu. Taura politics dzekuseri kwako dzisingashande, vanotora mari. They all want to be in planes vachienda kuma foreign countries. These are criminals. Kuchiri unotorwa kuma foreign countries ikoko hakuna. Ndozvandoda ndikutaurire kwese kwavanoenda vanenge vatinosipenda mari dzavaba manje. Mari dzemagetsi, mari dzemvura. Kusvikira the capital city of Zimbabwe yazara mabohoro every. Ndakanzwa chimwe chaakutobvunza kuti hanzi ndiani akati mabohos ndemumareserve chete apinde mutaundi. Kuratidza kuti misoro yavo yakadhakwa. These people hatina kumbozviona zvaunzwa nemi izvi. Hatina kumbozviona. Famba ma-European city ese kuti uone kuti kwaunoona kune mugodhi ndikupi, ndekupi. Makadhakwa chete, muri vanhu makadhakwa, vakakurira musango kunana Mozambique, kutora system yekunana Mozambique wakusoise muZimbabwe tsve. Today hakuna munhu anosvika 60 years kuZimbabwe, vanhu vese vapera kuenda because of chi poverty. Yaunzwa nani? Yaunzwa nezvivanhu izvi. Nzwai zvavari vanotaura vachitaura, havana chavanoziya. Masystems ese aita kuti munhu ararame vakadambura ese. Unoshupika mvura yekunwa, wozoshupika kutenga chikafu, ndongo wachiwana, wozoshupika transport, maroads acho akadambuka yese. Now Zimbabwe is the highest road accidents recorded this year. Hakuna nyika ine ma-accident fanike Zimbabwe now because potholes is everywhere. People are dying. Hakuna government inopakea izvozvo. Mari yacho yakaenda kupi? Mari yacho ndiani anayo? Yemaroads ese aparara adambuka ari kuurayisa vanhu everyday. Ko mari yemagetsi ndiani akaitisa zvese izvozvo? Ndivoka havadi kuti zvitaurwe. Zvino tichataura kusvikira maenda. Hamusi government, muri matsotsi. Makauya kuzopa suffering iri double kumwana weZimbabwe yakanga asina kumboexperience. Ndo zvamakauya nazvo izvi. Today hamudi kuti zvitaura, tinotaura check. Hatimire. Kuuya netsvina yakadai kuzokanda mumusha Harare yakanga yakazviumbira yakazvinakira. ImaZimbabwe muchiti kumisa hondo amba kwete mpavha. These are all criminals. Today ndopapinde genuine government tibvunze kuti asina kuba ndiani muchigovernment chavo imomo. Munomushaya imi vese vane mhosva ava. But kana vakutaura kuvanhu vanotaura kuti isu takazodai. Zvamaidai imi kana makarwira nyika, why muri kuregera nyika ichiparara kudai ichi vanhu vacho chisafa kusaraya musoro chete pamusana penyu? Nemapolicies akaipa, unoziva kuti hamuna kumbowina zvinhu izvi. It's not easy to win an election in Zimbabwe. Bvunzai vanhu vakacontesta ma-elections in Zimbabwe free and fair. It's not easy. Muchinyepa zvese kubvira kuma 1985 mawina. Muchinyepa zvazve fraud zvega izvi. Zvichibva zvaunza akapatira apa. Today anokubvisai ndiani pamuri apa? Ndiani anobvisa madhaka iwa achiziva these people they created this poverty? Ndo road yavakatora. Vanhu vese varana kana America vakataura, vana Obama vakati ndiani adhibhisa nyika iye munhu aripo iyeyo. Ndiye adhibhisa nyika iyeyo mueconomy yaparadzai. Which was true. Nanhasi havadi kubhirivha izvozvo. Hanzi kabanga tichagadzirisa. Chamunogadzirisa chiini? Tauraika. Kureplace currency yenyika matadza. How many years now? Chii chamunogadzira imi? Zvinhu zvamakangouya kuzopasa. Imi mukagadzire chii muri matsotsi imi? Today motaura kuti Zimbabwe yachazoda kupi?
Answera achena achinovhura zvikoro hamene kwaanoenda kumachechi achinovhura. Ndo economy iyo. Uitsotsu. Tikumutaura kuti hauna kuwina. Haufa wakawina munyika imomo. Maelection akati kwa free and fair hauwine. Hauwine chinhu munangagwa kana number 100 haumbobuda iwe. Pakaiswa 100 Zimbabweans apa. Number 100 hauiwane iwe. Hauwine chinhu hapana anokuda in that country. You are forcing the people because of your crimes. Christmas havana chavainacho pamusana pako iwe. Pamusana pako neriri nonzi chiwenga zimuchikunda iwe. Ndimari dzezvizvi muchikunda nemubumbwa. Ndimari dzenyai. Muda kuzvita anani imi. Muchaenda nekupi matsotsi imi. Munoperera kupi imi. Muchapindawo pasi pakapinda vamakauraya. Muri matsotsi matsags asina kana nemusoro wese. Nyika iri supposed kuti negotiate because iwe munangagwa hauna kuwina election. That's why things are so tough to everyone. Hauna kuzviwina zvinhu izvi. Uri kunyepera madzetse evanhu asingaziya ese ari kutera. Wakawina kupi iwe? Kupi kwawakawina election? Now waspoila Southern Africa yese. Namibia ine chaos, Mozambique ine chaos pamusana pako. Iwe uri kutaura zvinhu zverevolution yakapfumisani. Kupi kwacho? The chipichi party chamunoziya cherevolution chakazoita kuti vanhu vagare zvakanaka imi maZimbabweans. Munoziya zvimapati zvezvemarevolution izvi. Ndizvo matsotsi kana ANC yenge yadirikitsa South Africa uko. Pasina day yapinda uko. No more South Africa ne-ANC yenzi revolution. Hakuna anenge ari macriminal most of them. Vakamborana nyika kupi? Vanenge vachiba vachifosa vanhu zvavasingadi endai pamusangano mabhawa ndaavharwe zvikoro kusvikira economy yati collapse. All of them. They force people. Vanenge vachida mari manje imomo. Hakuna ndo zvairambwa zvataitaura kare. Ndiani anoirana nyika iyi? Ndomubvunza chaiweka pane mari pane zvese ipapapa. What are you gonna do with the money, with the people? What are you gonna do? You was not zvitrainwa. Unopedzera waita zvakaita ichi munyasara ndoyi. Ya, ndo kwaakagona manje kokutyidzira vanhu achikumba bhakira manje achidayo manjo. Nekuti kokuenda hapasina. Akataurirwa naIan Smith hapana zvezvauri kuita ichi. You are going down iwe. Tarisa paakasiya nyika yavo dambu economy. The strongest economy in Southern Africa. But poor madzetse. Dambure nhasi havadi kunzwa zvese izvi. Tarisa suffering ine vana veZimbabwe. Who is paying the price now? Ndiani ari kubhadhara izvozvo? Mwana weZimbabwe imatsotsi imi makaba mari yacho mune mari. Kana maakufa mamati todo kunana India. Kana maakufa kunana Singapore kwakafira munyasara ndoyo. Ya, maZimbabweans ndo anonzifirai munomu. Vasina kana cent. Mapotholes anokupedzai. Madisease hospital ese haana kana madrugs nevana. Ndo zvavari izvo zvandiri kukutaurirai. Ndo hazvichinje. Monday to Friday vanomuka kuseni. Hakuna chavari kusorovha kusvikira vabvuma kuti hazvisi zvedu izvi. Ndo pane nyaya. Hapana anorana nyika pakati pavapa. Tiri kukutaurirai day and night. Hapana apa. Ndizvekuda kuba. Ndizvekuda kuba zvese zvavanenge vachida kunoba. Hakuna government yakadaro inonzi ingarane nyika. Nyika yakasurvive. Hakuna. These are all criminals. Tikuda vanhu vanosenzera nyika. Vanorespecta kufa kwomunhu. Vanorespecta kuti munhu akaenda kuhospital anowana mushonga ikoko. Mazvona ndokusiyana kwatakaita nevava manje. Munhu anobvumirwa kuti aite freedom yekutaura zvaanoda munyika make. Hazvina kumbouya nevava. Saka hondo yava haina kana meaning. Haikubvumire kuti utaure udemonstrate unobva ushudwa. Saka hondo yava ine meaning pakuti hapana zvayakatiunzira. Suffering yacho double. Ndoda kuti munzwe imi musinganzwe imi. Munoramba muchinyeperwa nemafuck up. Mafuck up.
hakuna chinobuda kwavari. Vakawana mari vanodamburana, vakawana mari voshana, havana basa kuti mari ichaenda kupi. Kune vanhu vangani havazvizive izvozvo izvo. Saka toda kuti zvibve zvimasatanist izvo. Warwara here? Washungurudzwa nemweya wetsvina? Uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye? Wakabirwa here? Kana mhinduro yako iri hongu, yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa. 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2 Midrand in South Africa. Healing and deliverance. Plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya.